Abusi. No one is young, Papa Man, when you did it. Signora. Bam. Hasi ndiye mundu chika baba. Mundisi ndidini. Ndizuru takatamba zvakadini. Zvakakwana ndakutoitira upenyu hwangu kuti akadzenga anogona kuzondini. Zondura kozoite ngozi. Munoti kudini. Ndakizwa ndinenge zvangu. Anokakumira. Ndozvo mambo saka uyo mira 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 unozwa iwe unozwa uchema unovhare nzeve iwe redwini rindiwe kani abvuma unozwa ere unoziswa ere hazi ndinokuendesa ndiri kuende kuite zvorudini zvorudi hauruzwa ere saka musa wa 31 udodzoka panapa mwese uruzwa uchitaura kuti iwewe zvawanga uchida kuti zviitwe zvese zvadini zvikasaya kuitwa totangirepi ipapo urunzwisisa hauchadi murume hauchadika hauchadika Lindu, hauchadika hauchadika Lindu. Usatamba nifungati. Ndati uchi hauchadi murume kugara nyaya uchikubuda ere murume hauchadi ere waunde kuendeswa kunga hauchadi murume ndizvoka ndizvoka ngamude munana uya musoro eti wanya